Sadza nemurivo. Sadza nemurivo. Zvinonaka. Nda, ndiri kuna mtele. Pakavhara. Shamse hoteli tingi. Penini. Pakavhara. Yakuda kuita bango yakuda kwenda. Awuda kutopedza. Ndara mamsoro. Zidombero kashanza twese. Tsana. Chiko. Aushanza twese. Iwo asikona muri cleanero. Kuzona mutinda ba tongo shanza hotel na price wandara. Mahara. Apa wachamba tollgate futhi. Sorry, mine box le wezi mawana. Iweti chiti. Wait. Koshamwari chibuda akashamwari. 2 minutes ndanda kutopedza. Ubuda kanyiwo. Ya, maspaka. Iweti riri kunwa kudai. Iweti zogambira maspaka ini. Ndazviziva izvi. Manje tinosotana. Yes, Vimbai. Yes kan. Bosi mami. Dog vera kude. Ndikuvera usiponeka murudi. Usadari. Ndio sukuoneka iyo. Ndiri kwenyu. Uriwe. Ba usikusvika padzini. Mazano kutombobudikero. Makuvaira. Saka makansikaonese. Hapo wangseyo. Tombokusha wana agenda. Wanda upo. Itsana. Usize nga. Masiya maite iko. Masiya ndaita chiko. Chinja ndaziya. Iwe shamari. Ndatwasiya waite iko. Masiya ndaita weitika. Nakura mpili nterani. Aiwa step yangu ndara. Saka utorota usarisira kwe. Aiwa arisira yangu. Manje ndakwenda nayo. Ndara makuna naru. Takutenda nayo. Ndara makuna naru. Mireka. Andi watorota arisira kwe. Ayo.